pamberi pamusoro mavo ndauone nyaya yakamhanhara navatondera murape vachimhanharira Kelvin Tafire nyika anogara paMonisi iri nhau yerora ndio nyaya ndavanayo kudai. Tichakumbirawo Tonderai Murape simudze ruoko rwerudyi vakagara pamugere ipapo motedzera zvandava kutaura mashure. Ini Tonderai Murape ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tise ruoko pasi ndakumbira Kelvin Tafire nyika simudze ruoko rwerudyi tedzera zvandava kutaura mashure. Ini Kelvin Tafire nyika ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri. Tise ruoko pasi ndakumbirawo Tonderai Murape muzivise dare makagara zvemi pasi asi makafungidzira isu chaita kuti mumhanharire Kelvin Tafire nyika chiingu pamusoro yedare, pamusoro yechangamire. Chakandiunza kuno kudare ndechinoti ndakaona mwana wangu aita pamuviri ndokubva ndazoona asiri pamusha atizira ndokubva anogara kwandakanzwa kuti kumba kwemukomana wayanonzi Kelvin Tafire nyika kwenguva ingakwana gore ndokubva ndazomuona adzoka zvakare pamusha. Kuenda kwaakaita kuna Kelvin Tafire nyika akazvisiri pamutemo wangu ini semubereki, so akatora mwana wangu zvisiri pamutemo akarara naye akamupa mwana zvanga zvisiri pamutemo. Saka chikonzero chandauya nacho kudare ndechekuti dare ritibatsire pane mhosva yaakapara yekupwanya ruzhowa kana yatingati damage. Kelvin unotine zvekutaura naate zvake wakaroora rini? Wakatora mwana wavo rini? Pamusoro ndava negore ndizvo chaizvo. Muri kugara mese nemudzimai? Pari zvino ndakambosuduruka tisiri kugara tese. Chikonzero changa chiri chekuti ndakabata mameseji andakabata mufoni mavo tikatadza kuirara ndikati ndimbosuduruka nekuti tikaramba takagarisana tinakwanisa kufunganisana ndikati ndimbomira tinoona kuti tinokwanisa kugadzirisana sei tisati tadzoka. Ndini ndakatosuduruka pataigara tese. Bedai kana pane ane mubvunzo makasuduruka kuwabvunza. Makasuduruka ndimi vanogara mese ndizvozvo. Muchigara chii? Kusuduruka kwandakaita ndakasanganidzana nezvandakasanganidzana nazvo mufoni mavo ndikavabvunza vakabvuma kuti zveshuwa mameseji avakaona andakaona arimo vanaye munhu wavari kufambidzana naye. Ndikati kana zvichiita vambosuduruka vakaramba. Ndikati kuti tisanetsane ndakasuduruka ndini. Ndikatora danho kuti tikaenda tese kwatete wake ndikanowapira nyaya yacho. Then ndopanda ndakamira kuti vakanditi vachaonodza baba ndokuzodzoka kwatikazoucha. Kusuduruka warotaura kuti wakabva pamba pamaigara mese Ndizvozvo. nhasi ndopa vachiri kugara pamba ipapo? Pandakavasiya ndopavanga vachiri. Ndopavari kugara nhasi? Vakanditi vakabva nekuti vaida kugara padhuze nambuya wavo kuti vakwanise kuzosiya mwana kana vachienda kubasa. Wakabata mameseji wakavachengeta unawo? Ndinawo. Ndakarati tete vakaramba kwamaona nekuti vakati sezvo abvuma meseji nyaya dzake vakati hazina nidi kumaratidza asi ndinawo. Vana mune vangani mese? Mumwe chete. Saka ivo wakagadzirisa kubva pamba? Kubva kwandakaita ndopandakaenda ndikaudza tete kuti nyaya chakamira sei. Tete havana kukwanisa kutonga vakati ndichanopira kuna baba nekuti handikwanisi kuitonga ndiri. Saka kuipira ndo patakazopiwa tsamba kuti tive kuno.
ndakambira kungobvunza kuti chakatanga pameseji here kana kuti chakatanga kutora mwana wevanhu vakati mwana wangu akadii chakatanga kutora mwana wevanhu kuenda naye ndo nyaya yatakatasana nayo ndofunga kana iwe udaoni yako iyoyo uchauya neiyoyo hatingoti yako inotongeke hapana kuipa nachingodairawo kubvunza wanandabvunza ipiwa uri kupiwa mhosva yekudhizisa musikana uyu kusvikira unomupa mwana usina chawapa kuna tezvara usingatozikanwa uri munhu ari kutotsvakwa natezvara vachibva vazokuwana watomunyonga-nyonga yako nokuti kangaidzi dai pasina nyonga-nyonga yako hawaiwanika ndizvozvo chatakakwanisa kubvisa netsvakira ikoko nekuti tivazivisa kuti tiningana ndiri mubishi rekuunganidza mari kuti ndikwanise kunorora wakabvisa tsvakira ikuno zvai ndakaibvisa vachangobva ndichibva kumatora wakatora gore last year 2020 zvine mazuva ere takatora muna june march 24 march wabvisa tsvakira ikuno ndakabvisa tsvakira kuno date yacho ndakaendesa papera wiki rimwe chete namachi ndizvozvo machi kusvika 3 muna agasti ndizvo mabasa acho anga asiri kubatana zvokuti mari yacho inaona nhau yatakaunganira pano kana inhau yedamage reruora yauya natezvara wako iwo kana une yako unotsvaga your own legal recourse itakubatsira panhau yako zvino tikati nyaya yamhanharwa dzobva dzaita semabhiza ari pamujaho mbedzesero hatina kwatinoenda hatisi kukurambidza kuti wakatadzirwa pamameseji ako awakaona asi iwewe ndiwe unofanira kuziva kunoteera nzira dzipi kuti ugadzise nyaya yako muridzi wemba ndiwe wakatora mudzimai wako tezvara vauya nenhau yavo yekuti iwe wakatora mwana wavo ukamutisa ndokugara naye kwegore ndobva vaona mwana wavo adzoka pamba ichokwadi here kuti wakamitisa mwana wavo ndobva wabvisa tsvakira ikuno ndobva zvavharana ipapo zvichireva kuti kudii chireva kuti mari takati chiri kunze chiri kutsvaga sekuitika kwazvakaita ndezvekuti ndichibva unobvisa tsvakira ikuno vanga vatorasarwa nemwedzi kuti vachizvara mwana ndakadopa ndakabva mari yandandakwanisa kuunganidza ndakabva taendesa kuchipatara ndokuti tanga kupacha unoziva kuti chinhu anoumba imba ndiwe baba ndezvaunenge uchiita mumba mako kubva paunoitanga imba yako zvauchaita mazuva ose mukugara mumba mako ukatadza kuita zvinoita zvinoreva kuti ndiwe baba wepamba pano tinogara tine matambudziko isusu mutsika dzedu dzinoti chinotanga chii hataitombotarisiri kuti mwana uyo achaita pamwiri pako chekutotanga ndechekuti waitanga wanoroora waroora wopiwa mwana wevaridzi mochizoenda henyu moita zvamaakuita but mhosva yako yekutanga inokubataka imhosva yekutora mwana wemaridzi ndobva wamuita mudzimai vana baba nati baba vake vasingazivi ndomhosva yako yekutanga iyo ende yataitotarisira kuti bainawo ungadai wakatoigadzirisa wega vakuru vari munhombo vana baba nanaamai ifunga maitonyatsoziva kuti kana watizirwa mumusha matoita emergency yauya mumusha ndeyekuti zvimwe zvese totombosendeka totanga tagadzirisa ukamana naatezvara first tozotanga kudzokera upenyu hwedu hwamazuva ose handizvo here vana mai vari kuona kuti dairevo zvaiitirwe izvozvo hazviitirwe kumba musha sei yaita emergency kuti mwana wedu atizirwa yato emergency ngatichimbosiyai zvimwe zvese timbotarisana nekuti tigadzirise ukama navaridzi vekwabva musikana zvaiitirwei zvaitirwa kuti paparwa mhosva ende mhosva iyi inofanira kugadziswa mukati menguva diki diki
baba chaiva vaitoti ngonzi atizira mwana uyu richiedza ranhasi ramangwana vakutoti torai mupe mudanga endai munoripa. Handiti pasina atambovabvunza vakutobvisa mupe mudanga vakunoripa. But nyaya yatakatarisa nayo panapa gore rakwana, chaakuitika ndechekuti vana vedu vamazuva ano vanotsvaga zvikonzero, ende kana zvikonzero zviripo, chikonzero chekuti uende kunobvisa roora hachiwaniki. Ende mukusanoroora imomoka ndomunoita kuti dzimba dzacho dzive zinyeke nyeke, nekuti hapana ari kuona udzamu hweimba. Akatizira mwana uyu nhasi uno, baba vakabva vati itobvisai mupe mudanga izvozvi, itokumurai iri pajoki yacho iyoyo. Handiti yatakati chirimisa kumurai ende munoripa. Vakutoti dambudziko ngarisare kwedu isusu kumba, asi uku tagadzirisa ukama. Handiti kuratidza kuti vakuru vedu vanga vaiziva kukosha kweukama, vaiziva kukosha kwetsika, kuti zvataita izvi tatyora tsika, ngatigadzirisei tsika. But zvaapo nhasika, mwana anotizira anotora 11 years, mwana anotizira anopedza gore pasina kana chaitwa. Mukomana paanobvunzwa anopa chikonzero chokuti ndandiri kushayiwa. Saka vakuru vedu vekudhara vaiwana kudarika isusu. Saka sei vakuru vaizvikoshesa isusu tisaonokosha kwazvo? Munoziva, tikaitora as an emergency like that, toenda tobvisa zvatabvisa uko, ukama tahuumba, kana pachazowa dambudziko rinobva rasuduruka, nekuti tatokirieta bond, tabatanidza. Handiti hapasi mhepo ichauya nekupa, tosiya pakashama, mhepo iyo yopinda mumba, takuti ngatitandane nemhepo. Sure, kana tichiita zvinhu zvedu ngatingozviitai tine tsika neunhu mukati. Pfungwa dzekufunga kuti ko vamwe vangu vari kufungei nezvaitika izvi. Tikave nemwoyo wokunzwiranaka, matambudziko mazhinji tinoapedza. Iwewe une zvako zvawataura, but zvino chinoita kuti zvikurirweka inhau yetakatanga. Mushure mezvaitika mudzimai wako uchiri kumuda here iwo? Saka uri kuitei nemba yako? Iwe musikana, murume wako unomuda? Ndakavenga vanhukadzi vanoti odaira akatarisa pasi. Vandinoti nini mwana ari grade 7, nhasi uno ndiri kumutaura kuti ukamiswa nemukomana pamugwagwa achikuti ndakufarira, mutaura kuti baba kwanai imi. Handiti kana uchipindura wakatarisa pasi uchisekerera chichi chaitika, baba havachadzoka. Handiti saka mukadzi kana uchipindura mubvunzo une chekuita nekuti uri kuda here mumwe wako kana kuti kwete, pindura with all the confidence inopa mumwe wako kuti ndiri kuda. Handiti pane zvatoda kuviga here? Saka musatitsvagire zvinhu zvokuviga. Ndati murume wako unomuda here? Kwete mama. Murume wako uchamuda nemhaka yei? Nemhaka yekuti mukugarisana kwacho tanga tisingakwanisi kugarisana zvakanaka, ende munhu ano ruoko rokuti anorova. Ava vari kunomuda nani? Manzwa shoko rabva mwana wenyu? Makambogara pasi mukakurukura musati mauya kuno? Shoko ndarinzwa mwana. Shoko ira rakauya mumashure, ende richitanga kuuya Ngwashanga akatuma shoko kare achiti mwana wenyu achamuda. Ndobva atoenda kuna vatete munoti mwana achamuda. Akapuwa anze kuti dzosai mwana sekuti ndimi munaye musiya kwavatete vacho. Kana baba vacho vakati ndakasununguka kuti mumudzose kwandiri, ndobva vangogara vachinyararira. Zvokuti zvemamese zvakazouya mumashure tichitozwa ndo zvaitika, asi anga akaisa shoko rokuti mwana handichamudi. Saka ndaitonetseka kuti oraiti vanogara sei vachiti handichade mwana wenyu asi vasiri kumuudza, vakamuchengeta. Saka inyaya yakaenda kwavatete vakagariswa pasi, tikazongonzwa anza inini semubereki kuti Ngwasha ati mwana handichade. Iye akati tapedzerana ikoko, ndokuziva kwatari chikuita. Imo hapana imi vana vamazuva ano ka?
kusvinukisa kwamakuita uku, kusvinukisa kwamauda kuita uku, chinogara chakasvinura chisingabwere hove inenge iri mumvura. Zvenyu zvamauda kuita zvekusvinukisa kunge makakwarisa izvi, uku ndokunonzi kuzvikanda mhiripiri muziso kwamuri kuita uku. Nekuti kare kare vana baba muchinovhima imimi maizvo maiti chawatanga kusangana nacho musango ndo chawapiwa nedenga, gamuchira ichocho inonopa kweredzi chike kumba dzigute. Handiti mangwana sango richakupa chikuru kudarika ipapo. Imba haitange yakanaka, imba ine makata, imba ine matero, munorwisana, munodii, munomarana mumba umu, but imba inoumbwa nevari kuda imba yacho. Handiti kana imba yenyu muchiida inotadza nei kuumbika, ana mai varipo, vana tete varipo, vana sekuru varipo, ndo vachoka vanoumba imba. Zvino kana imimi muri vaviri mobva masvinukisa moti takadzidza tine ungwaru isusu, nhasi unowasiya uri kuchaidepi? Wakutsvaga mumwe futi, iwe wacho wasiyiwa uchaidepi? Nhasi mwoyo unenge wakarunduka, wakatsamwa 3 months down the line, nyama dzakutaura zvimwe. Pedzezvo wapinda mumba memumwe, watora murume womumwe, rana mudziko. Muri kuona kusviba kuri kuita nyika yedu. Mumwe nemumwe ari kuzvipa anza yezvaari kuda iye, asi kuti tibvume kurarama tiri mukati mezai hatisi kuda. Niyo inogona kurarama iri mukati mezai yozobuda yakura, yakuziva kuti ndakwanisa kuzvidyira. Zai tikariputsa niyo isati yakura ichi zvinoitika, panobuda niyo. Bvumai kurereka muri mukati mesezai, seniyo iri mukati mezai, mazvinzwa? Mozobuda makura, moziva kuti ndakura ndagona kuzviraramira. Muri kuerema, hamuna chati chakura pamuri. Dai muchitaura zvine musoro zvokuti takanganisana tinogadzirisana taiti makura. Muchiziva kuti tiri kuitei neupenyu. Kwete kuti hanzi murume handichamuda, hauchamuda uda kuti uzvidii. Buda kutsvaka unozvisungirira kuti ufe. Murume wacho hauchamuda asi uye hauchamuda asi murume unomuda. Ndizvoka? Tinenge tabvisa shungu dzekuda murume hadzisipo zvaupenyu hwese. Iwe shungu dzekuda mukadzi hapasina upenyu hwese. Ndora dhimoni rawaona muupenyu hwako rekuti unobata shamhu kuti rega ndirove ndibvise. Dzidzai kugadzirika riko imi idambudziko ripiko risingagadzirisike pavanhu. Pamusoro mamoti munzwa unouyu wati wakasuduruka pamba ndizvo waenda unogara kwani? Ndakambodzokera kumba kwamai. Mhuri yako ungochengetera? Ndizvozvo. Ndainga achengeta mhuri chikafu achitenga zvese. Wati mukadzi ndomuda wakasudurukire pamba wadudedzana tete nevanogadzisa kusvika zuva repamba. Musi wandakasuduruka mangwana acho ndopa takatobva tatoendana kwatete. Ndopa takanzi natete ndachandokwanisa kutoka ndasina taura. Saka pesa pana ndakamira kunzwa kuti baba anotaura. Unoziva kuti iwe unoera chiyo. Andaiwaida mukadzi wako waimirira tete andowedzokera Tezvara murumera wangu wofuka uriji kutendesanwa kwawaji utsanati weshe komane munemina tezvara muzere izvi ndikutozvidzura muno takatisati tamboonana. Nyaya dzanga dzingouya dzemashoko idzidzi dzekuvadziva machikutuma shoko rakanga rauya rekuti mukwasha ati hachada ndiwa ndandichiziva rakauya natete zvemutupo ndikutanga kutozvidzura muno kuti makuna kuna chaio. handi munoona kuipa kupinda muhozi nepawindo. Muhozi munochengetwa chokudya, zvinoka kuti muhozi rega ipinde nepawindo. Unosvika imomo muchisangana nanyamapingu arimo. Makangosangana uko ndokutorana, maita zvamaita nhasi unotopa maakuchiziva kuti muri hanzvadzi nahanzvadzi. Apo pane mwana.
asi nyaya mhuru yeminemi iyi yakura kuitaura chokwadi. Ndakanyatsoona vamwe vari mufakosi kuti handiti zvakunetsa kuti tiisiye nyaya ichi. Iyi yakutoda kutogadzirwa iyi nyaya. Nyaya dzako dzakaoma shamwari. Ngozi chekutanga watotanga udenhana nachinamhora ipapo, wadenhana nevhu revaridzi, ndo mhosva yako yekutanga iyo. Wobva wadenhana natezvara futi nenhau yekuti wakasarudza kupinda mumba muhozi nepahwindo. Dai wakaitawo kunokumbira kamaiti makagara padare rekukumbira mobvunza mutupo mati kwete izvo hazviiti handiti. But nhasi iyezvo tatarisana nazvo pane makuna-kuna. Ende makuna-kuna haasisiri amambo inini wamakatarisa ndenga. Edunhu. Zvorwa kuti dunhu rinofana kuita sei? Dunhu rinofana kuchekerwa. Ende dunhu rinoshandurwa nemombe. Ende nyaya yacho handisiri ndoibata ndenga. Mukanyi. Ndoda mombe chena isina vara. Ndokumavaenda nyaya iyoyo. Ndakanangana newe ndondo wakaita mwana wokuba ndawakagara padayana vana mutendesana wakatendera manje vanga vasingatoziva vanhu vangoita zvokuda se ende asingaziva kuti ana murapi ndakamutendesa matiya vano makuru mangandomutomuya anda kugara cheko afuri 3 vabereki vangu vane more than 7 varimo vasine nezvinoita zvokuti tine 3 dzakanatsonaa yako iyi yemakuna-kuna yakuda ana Anjeri ana Chidziva nana Chinamaringa. Apa takukugadzirisa nyaya yako yawaita yenhiki iyo ichateera. Oziva munoona ana mai munzwisa nyaya yatitaura. Nyaya yemakuna-kuna yakura kudarika yanyaya yevaridzi veivhu. Ende inoda kunochenurwa idunhu inochenurwa iyo. Pakana paita makuna-kuna mombe yacho inotorwa inoenda kunourayiwa mukati mesango. Ndo zvinotaura tsika. Ende ipapo panodiwa mombe mbiri, vanodiwa mombe yekutanga chena ikushandira dunhu revaridzi, pochipiwa mombe yekuripa dunhu revaridzi. Iyi nyaya dzekwana chinamhora idzi hausati waenda kwana tezvara. Ende imi mata mudzimai ati haachada murume zvakureva ana tezvara vari kuchacha dhimenji ravo. Pane nyaya dzatinowomeserwa kuomeserwa chaiko kuti unonzwa ngemusoro mune nyuchi wakagara muno. Tezvara tipei dhimenji renyu tinzwa. Unoti pake mombe ina. Kukupanzwa here chikomana. Tezvara wada mombe ina dzedhimenji. Indora wataura ndezvavo zotsika dzedu chaizvo kuti mukuwirirana mhutsa zvinoenda tezvaro vatyora ruzhowa taura wasinza izwa izvi Nyango yepoka. Mombe yamai inenge ichitodiwa kuitira mwana. Amai vemusikana wayo varipo pano. Mombe yamai inodiwa kuzwa nemwana aripo. Nekuti mwana wayo upenyu hwake hunomunetsawo pasina kubviswa mombe yamai. Kozi zvimwe matambudziko mamwe mazhinji atiri kuonamo munyika yainhau yekuti zvinhu zvakakosha mutsika dzedu hazvichakosheswa. Vana vanga vazive zvinhu zvakakosha mutsika dzedu uye kuti zvinoitirwei. Kozi mombe yeumhai haisi kubvisirwa kuti amai vadye nyama. Nekuti murume wavo nyange akava nedanga, mombe yeumhai inongodiwa. Mombe yeumhai iri kuitira mwana wechidiki. Achazodawo kuroora, achada kuita imba yake. Zvino ukarega kubvisa mombe yeumhai, mwana wayo wamupa rushambo muupenyu. nyaya tadzorera kwauri iwe Kelvin.
tadumbirwa zvese zvatingade kuita hatina kwatinoenda. Dai uri mumweka unokwana wotono handizivi kuti unonochenura sei pana atezvaro wako ende uri kuitira mwana ndodzamunonzwa nyaya dzakutaurwa kunzi mudunhu hamuchanaya mvura, taita matambudziko akadai, makunakuna awanda, madzimambo acho ari kungosiya kungotarisa havana zvavari kuita. Izvozvizvo ezvino tiri mumwedzi wemhepo, muri kungonzwa kwese kwese zviri kunzi madzimambo onai zvokuita. Mhepo yanyanya, tsaona dzanyanya pamugwagwa, vanhu vakuchifunga tsika dziye zvino nokuti vaona kuti pafiwa. Vatikange tagara dare kudai mambo achizvitaura rinenge wamutoro. Saka Kelvin regai ndidambure nyaya yangu ndirege kurevesa nyaya. Panodiwa mombe yekuripa varidzi vevhu, podiwa mombe yekuripa mambo, podiwa mombe ina dzatezvara idzi. Asi mukufamba kwenguva vakasununguka ndokukurudzira bvisa tsiru rekuendesa vate paambuya. Vatadzirana ndimi muri vaviri, asi mwana uyu haana chaatadzwa. Endesa mombe kwaambuya, mombe yavo yeumai. Vaite chivanhu chavo, vaite zvavanoita kuti mwana uyu zvisazomunetsa mangwana. Mombe iyoyo inoteurwa. Ende idzodzo itsika idzi. Nenyaya dzatakangutarisana nadzo panapa dzese inhau dzetsika. Zvinoitwa rini zvinhu izvi? Pari zvino handikwanisa kunditaura kuti rini nekuti mumiro wazvakatoita Juni takatosiyisawo mabasa, saka ndakutotanga kutofunga kuti ndotanga kuita sei. Saka kuti ndikwanise kudaira kuti rini. Vanzwa pandatanga kutaura nyaya yangu, ndataura ndikati kare mwana aiti kana atizira mumusha matizirwa yaibva yaita emergency yekutoti paitobviswa mombe iri kurima iri pajoki, zitora iri pajoki iyoyi, wonzi kusaka isusu panotodii, saka mhosva yemuda kuti idii, tobvisa iri pajoki iyoyi nende ndokuti mangwana musapare imwe mhosva. Baba vaizviita kuti vasare ivo vachirwadziwa, asi uku vagadzirisawo. Nyaya yako inoda kugadziriswa kekupedzisira nekukasika iyi. Baba muri kunzwisisa nhau yatiri kutaura? Nhau inoda kugadzirwa nekukasika iyi. Kuti pane nhau dzinokusunga iwowo nyangwe kwaunoenda kana chaunoda kuita. Ndodzimwe nhau dzakaita sedzidzi. Isi hatisi kupupira kuda mombe, hatisi kupupira kuda nyaya, asi tiri kungokukurudzira kuti gadzirisa nhau dzako kuti mangwana zvikunakire. Ende iyo mombe chena iyo haudzwa inotongodiwa iri chena, kozi ndeyekuchenura. Ende iyoyo mombe iyoyo painotouya ine urongwa hwayo hunotoitwa, hwekutoti nyangwe ine miwaridzo wayo nokukokai muenda muchinoona zvinenge zvichiitwa. Nyangwe musina chamunobata ipapo, pakunze kwemombe panotodiwa, panosvikwa panodyiwa. Panodyiwa sadza rezviyo chiitirwa musango izvo zvezvo. Ende pano ndinotongotsvaga imba yandine ndatongosarudza dzimba dzachinamora idzodzo. Uye ndotuma kuti enda unondiitira basa iri. Nyaya iri pauri Kelvin, chibatsire tinzwe kuti tinofamba sei. Nyaya dzako dzoda kukasika kuitwa idzi. Ndinoda kunzwisisa zvangasiye. Handikwanisi kundidairira. Baba, chibatsire. Pamusoro chakadai, ndoda kudzodza kuti apa zvinotanga kuti mombe dzotanga kusanga ndedzipi dzokuchenura here dzikanzi atezvara. Tinofanira kutanga kuchenura. Kuchenura ndokunotanga. Tezvara mwana kuna mama. Tezvara havakaenda kumberi kwamama. Tezvara vakatoenda vakatanga kutambira mombe iyoyo vanenge vabudana namambo zvakare. Saka chekutotanga kubviswa mombe yekuchenura,
Kuitwa mutambo wacho wekuchenura zvinotera zvese zvozotera mumashure. Vozitine zvakureva kuti tasunungura tezvara kuti vachigamuchira mombe yavo, nyangwe ambuya vakapiwa tavasunungura kuti vachigamuchira, ende taumba ukama nevaridzi vedu. Then zvimwe zvese zvozotera. Panyaya yemakuna-kuna tichatokupai zvakazara. Panodiwa zvinhu izvi motogara mazviziva. Manzwisisa pandareva kuti mombe inoitirwa mutambo unoitirwa pakati musango, inotorwa yoendwa nayo musango kuitwa mutambo wokuti vanhu vanoungana ipapo, riri dare rekuchenura dunhu. Ende inobva yaurawa zvoitwa zvese zvinoitwa ikoko zvichibva zvasarira musango ikoko. Ndofunga munoziva chivanhu zvinoitwa kana pachinge hatiti munhu azvisungirira, panotaurwa kuti munhu apinde mumba anongobva kumochara achinanga kumakuva, asi panoenda futi kumakuva haavigwe pane vamwe vatiri mumusha, anonovigwa kwake wega. Ndozvakada kufanana nenhau yatiri kutaura nezvayo panapa. Ende zvinhu izvozvo tinozviitira kuti dambudziko risarambe richidzokorora mumhuri, nekuti tikarisiya mune mumwe mwana musikana unokona zvaitika futi. Iwo kwenyu mungori kana waona kuti mumwe mwana mukomana azviita futi, toda kuzvidambura kuti zvirege kuramba zvichienderera mberi. Saka ndovimba iwo Kelvin kutadza kupindura zvinotibvisa kuti tizive kuti toita zvichibabanda kupirai. Pane pada kutambura sogara pasi kuti raundi madziri tinoungana sei. Kuti izvo situation yatiri inofanira kuziva chakanei kuti zvakatiomei. Emergency apa zviri nani tinonoke hedu pane zvimwe, asi nyangwe zvichifanira kuti zviitwe, asi yekuchenura iite ichenurwe. Tinaiwe neisati yapera. Hatifanira kusvika muzhizha nyaya isina kugadziriswa, nekuti zvayakatodaika nyangwe neni mune makatondiremedzawo ipapapo. Kupinda kwayatoita munzeve dzangu ndo mhosva yangu yandapara iyo, yekuti nhasi uno chaitika dambudziko rauya paitira mhepo dzasimuka nekuko, zvinongonzi une nyaya yakati yausina kupedza. Mhosva yangu matonzwa kutoti pangotaurwa nyaya yemutupo unobva watongodzikama wega, kutonzwa kuti panapa zvarema pano zvisina kureruka. Kana zvichikwana dai zvaibvira mwedzi uno waAugust tichitanga September tapedza nyaya yemombe yekuchenura dunhu. Wabvapo wopana atizvara mombe dzavo dzedamage, wobvapo wozopa mambo mombe yavo yekuripa. Nangu ndinogona ndakazvipira kuzvisa hangu kumashure, asi dunhu rinokwanisa kuisa kumashure, dunhu ndiri varidzi rinofana kuenda kumberi pazvose. Zvachika zvimadakudzimwa namambo. Mambo wati pamombe mbiri unzai utange kuchenura cheno. Unopedza naate zvayo, unozoita sezvayo. Mambo aurerusira varaundi dzimwe dzese. Asi kana kapasiti iripo muchikwanisa ngadzimwe. Kuti painouya hama dzedu dzinoda kutodzina panouya chena, vanotozogona mambo idzi. Vanonetsa taura tokazbozi handakudzai kuti nyaya haisi nyaya yangu nini ndega, yakubatwa nedzimba dzese dzachinambura. Kozi dzimba dzachinambura nazosvika kuti tuna mombe dzedu dziri mbiri apa azvonza. Saka zvavo ndandenda kutovakumbira vakaomerwa, pamwe anogona kubva varamba kunzi akwete hatisi kuita kana mombe dzedu. Vandaura kuti mambo munzwira tsitsi izvo zvakadaro. Asi kutoitirwa mombe yekuchenura nemombe yamambogadzwa. Shumana murape zvakareka apa mune mhosva yenyu nemwana wenyu, mune yenyu mhosva, vana venyu vaudzei. Mhosva haisi uko chete, mune yenyu uye ane yake yekuchenura dunhu, asi mune yenyu yamunofanira kuripa kuna mambo.
Vozi mwana wenyu ngaatira musikanzwa. Vatsiure vana venyu muvadzidzisi. Vazive tsika vazive hunhu. Vozi mhosva yenyu mimi ndeyekusatsiura vana nekusaudza vana nenguva. Imi vana pala pedu nenyu mombe yamunobviseka kufa. Aiwa, tinotenda mambati hatirambe nomboedza kutsura asi unozoti mugono wefwerenge asina kana vacho kana vachiti vangoti samu ipapa ainge farunga achienda kuyunivhesiti ipapa ndakabva atuitswa atopedza A level. Tarisiro yedu yetu kuti tikuendesa mwana kuchikoro tizoda mwana kwasha uri kunzwa kudzaza tora nyaya haisi yavo vane yavo anati zvorako yavo padedza wina dzichabviswa ipapa apa kupandishanda tongobvisa iwe dzisati dzabviswa notanga waripa kuna nachinambora unoda kutanga iwe chii chinotanga ipapo chakwewo kutanga kutoripa kana ndikangenda notsamwa ndogona kuti kuti ndoida svondo rini idzi dzauya dziuye kwauri haudzigamuchiri usina kuripa mombe yako ikwana chinamhora aiwa panogadzirirwa nda vanhu muchitamba netsika ino unotanga kuripwa iwowo usati waripa wo waona kutadzirwa kwako iwoyo orono mwana akatadza aiwa tinoripa mukuru wako kuti pakutsvaga kuroorana tese tofanira kudzidzisa vana vedu mitupo yedu vaizive kuti tiri munhu mumwe chete kana tatozvitadza tatomuhosva. aiwa vanogadziriswa munotorerwa ushe nazvezvi zvamukuita izvo ishe murape vari kundovabvisa pausha ndichiseka sezvizvi nenyaya dzakaita sedzidzi enda haisi nyaya diki yatitoa nezvaipanapa nokuti inyaya haibate iwe wega inobata dunhu vese vana kudzinza rese ende effect yayo ndoyandokuudza tongoudza kuti vamurape hamuchakwanisa kuenderera mberi nebasa nechikonzero chemhosva iri mumusha menyu kusvikira mhosva iyoyo yaripo ende ndikanga ndazvireva hapana anondipikisa nekuti dunhu racho ndirangu munotipa mombe yangu rini kona ndikangondipa mwedzi miviri muri vazukuru chaizvo hamwedzi miviri mauda kusitizvitsa muna aiwa kupera kwaseptember inouya november ndowatisingadi ndati nyaya mombe yekuchenura ndapota hangu itai kuti ndisapfuure september ndisina kupedza nyaya yedare iroro ende dare iri harisi rangu ndega idare remhuri yese rinounganidzwa dzinza ropirwa nyaya dzinza votaura zvavanotaura yangu mhosva yayo kutoti vakwanise kunzwisisa nekurerutsa pane zvimwe zvayo vari nyaya dzemakunakuna chero ikanzi yaitika kwagwidi nyangwe ikanzi yaitika kwashumba nyangwe ikanzi yaitika kuchishavasha inouya kuna mambo kuno haina mumwe aneibata haibatwi nemuchinga mazvita vaumana vanyora pasika zvandataura september ndo madesi 2 atinawo 13 na 20 september masaturdays ari pakati pemwedzi ndo atogona kubata basa irorero zvakare teitasa kuti mwedzi womudenga hatikwanisa kuti mwedzi akati ganangana ari pakati apo tobata dare irorero hazvitenderi mazvita ngatiedzei kumadheti andataura 13 na 20 september ngatipedzei nyaya yekuchendura iyi murape neyako iwewe tafire nyika neyako tapedzapo wachibata nyaya dzanati zvorako dzedamages ndisunungureyo kumazvita